Kareka, ndi tangire ndi chibvunza kuti imimi muri ani according to the 2014 MDC structures, manga muri wochi zvikare zita renyu ne position that you hold. Yeah, position yandandina 2014 ndandiri organizing secretary weMbare district. Ndo position yandandina pa 2014. All right, muzita munonzani? Indonzi dropper. All right. Okay, saka apa maybe mungado kungotsipa zvakazara kuti iri kunzi youth ya MDC 2014 ndo yaita take over Harvest Town. Yes. Pari zvino mamirira zvakaita zvamira papi, pane zvakaendeswere kumakots zvakamirawo sei tichingotarisa in general this whole Harvest Town story. Yeah, harvest takaitora semayouth matorero atakaita takaitora ngekuti ndeedu seMDC. Kumakots kwakamboendwa kwakanzi tinoda mastructure a 2014. Mastructure a 2014 ndo akapinda akatora ari mayouth. Challenge yakanga iripo yakazoitoti mayouth titore muzinda uyu. Ndokuti papa nevamwe vaavotora musangano seimba yake. Sekuti vaitoti zvaaronga even ari mumba make kubva atoti takudotote chamariko. Semusangano tinofanira kuteera protocol zvazvinoitwa togara pasi national council zvichingeenda zvakadaro ndo magariro atinodini atinoita ende matora atakaita isusu semayouth takati isusu toda kuti zvinhu zvive nerunyararo pati yedu inofanira kudzoka pakubatana kana tine madifferences atinawo ngatigare pasi tidini titaure musangano wedu odi woenda mberi. All right, maybe mungade kubva matitsanangurira nezuro takaona pamasocial media platforms vanhu vanenge ana Dr. Nkululeko Sibanda vakabuditsa vachiti vane madzingati maybe a docket or some sort of file yavakabuditsa ineo marespondents ari kunzi ari mumukati ari kufanira kunge asimo munotiwo kudii maererano nenyaya iyi. Vakaita sevapi ipapa ndinonyanya ndingareva nchiti panga pana advocate Chamisa pakanga paina na Danford Ngadziore and the like achinzi ndo mamwe ma respondents. Aiwa vavarimo vavaripo 2014 vavaripo ana Ngadziore vana Chamisa vavaripo angarimo muposition handiti saka isu mastructure akataurwa nekuti akataurwa nzi ndo a 2014 ndo atiri kudi ndo atiri kuda saka itori kodzero yake kunge Ngadziore arimo ngekuti ndo mastructures acho ari kudini ari kudiwa hapana noise hapana hondo hapana vanhu vanorovana zvinhu zvedu zviri murunyararo mayouth takatora kuti imimi seleadership kumusoro gare pasi mudini mutaurirana kana makuya kuno uya kuno kumakadini makabata chinhu chimwe chete tiri vanhu vamwe chete kunetsana kuri kuitwa nekudai wazodai no isusu tiri kuti isusu semayouth musangano wedu ngaudzoke paunga uri ngatitedze mastructures akataurwa nekoti musangano wedu uchienda mberi. Alright, saka muri kuti imimi zviri kureva izvo kuti hakusisina chinonzi MDC Thokozani Kupe led or MDC Nelson Chamisa led. No, so far hatingati hakusati handiti bhozi tiri pakati pekuti vanhu vese ivavo madifferences iwo adini apere mayouth izvozvi mukatarisa umu kune vamwe vaisaidhi radhagi tinavo muno muharvest kune vamwe vanoti nezoni tinavo kune vamwe vanoti Thokozani tinavo mayouth MDC handiti varipo vari kutaura kuti no chinhu tabata nechi tabata isu semayouth sezvamunoziva kuti any political party iri pasi rose kuti itonge kana kuti iite power inoda mayouth mayouth akasimba kana pati isina mayouth akasimba pati iyoyo haikwanisi kutonga nyika saka isusu taona kuti taapedyo nekuti tichitora vanhu vatambudzika munyika vanhu vatambudzika kwenguva refu vanhu tiri kutambudzika muri kuona nzara iri munyika muno corruption iripo hatisogumira ipo papa tiri kutoti futi kune vese vakapiwa mhosva futi yecorruption mugovernment tichabatana futi semayouth angava wekuzano ungava wechi tine urongwa hukuru huri kuenderera mberi saka ishu iyi yatinayo haisi dambe haisi kugumira ipo papa zviri kuitika izvozvo zvivamonzura vari kumhanya kumakoti vechidai vanhu ngavabviswe vakapinda muharvest ngavabudiswe no tiri kutomuda monzura ngauye pana tigare titaurirana toda kuti pati yedu ienderere mberi nepfungwa dzake dzaanadzo ngauye aise mumusangano izvi zvaari kuita zvokumhanya kumakoti echidai hazvina dhiri hazvina ndima ende musangano hausi wemunhu wani musangano ndovevanhu vazhinji zvaari kuita zvechiti zvese ndiye organ ndiye sekretari
ndiye lawyer ndiye achamhanya kwese no no musangano rwa nune izvozvo haisi imba yake haasi baba yekunzi ndi baba ari mumba mavo vari kupa kuti mumpame imba yangu ndoda kuti mire yakadai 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 musangano uya tigare pasi tiwirirane chinangwa chemudc chibudirire hatikuna chinangwa chinobudirira kana vanhu vasina kubatana nyika ndiyedu isu sema youth na iye dhaki neruzhinji rwese rwenyika ruri kutambudzika vakatarisira shanduko kubva kwatiri. Yeah. My last question, Ngangokunza, has there been any form of communication from the leadership? Maybe Advocate Chamisa, maybe Amaito Kozani Kuke, because Taona so far, Vamogen Komichi Vakawuya, Tikaona Shekari Senator Monzera Vakawuya, but from those two, Ngangoti, who seem to be the main players, Advocate Chamisa and Amaito Kozani Kuke. Pane any form of communication yaitwe here pamuri mai? Hapari zvinezvi isusu mayuthika chedo kubata muzimbi. Kana pane kutaurana kwaanoita ane nzira dzaari kufamba nadzo isi tozotoudzwa kutoti leadership yati chakati but zvatinenge tichida even nomete kuti vachataura narini ende vachataura sei tinongoda chete vataure nyaya yeunit vanhu ngavawirirane vanhu ngavazive kuti MDC yakakosha vanhu vemunyika yezimbabwe vakakosha kudarika musangano ngatiite zvinangwa zvemusangano ngatiite zvinangwa zvevana vezimbabwe ndo vatiri kuda handiti vachamisa tinovada kuti vange varipo bhozi vane pemishen yekunge varimo vamunzura ngavauye awa madhamu kupe ngavauye tinovada vana vemusangano ngavauye tiumbe chinhu chedu chibude tiende pachinangwa chatakasirwa navamogen tsvangirai ndo zvatinoda hatina gakava mapurisa ari kutouya apapa hakungouyawo zvavo zvakanaka kuti vange varipo but hatitarisi uri panoita noisi isu semayouth takatogara takatenderana mudenga mandiri umomo matakatogara muharvest tikutotaura kuti pakaira paita noisi pasi tichabata munhu iyeye zvichida ndiwezano wauya kuvhiringidza zvinhu zvedu zvinhu zvedu zvine runyararo chinhu chabatwa nemayouth varidzi vezvinhu vabata ende patabata hatipokonyosi hatisisina futi iri simba ratichazoisa kumwe kunhu kudzi kwokubata muzinda saka kuvanhu vezimbabwe tinototisunungukai farai nyika inouya mayouth kunyanyanyanya vechidiki simbai pamusangano simbai ngatimire pachinangwa I think ndo zvandodo kuti titaure pano aiwa maita basa mova nezuva rakanaka aiwa nemiwo tigowanawe more clarity as we continue to follow the saga aiwa zvakanaka.